another accident along Seke Road, Ashpere Moshe, panoonekwa kunzi there is an accident yoripotiwa again today along the Seke Road. Ndisandapinda mashoko anobuda panguva ino achangopinda. Aiwa, panguva ino ndiri subscribe like on the bell icon. Panapa tinoposta mapictures amuri kuona awa amuri kuona this vehicle inoratidza kuti aiwa it veered off the road ndobva yanosvika ichinonyura in that trench. Panapa ZVAITWA another road accident along Seke Road. More details to follow. Chitiko chiri kuonekwa kunzi chaitika aiwa pasina kana 24 hours paitika the tragic accident yakaitika nezuro aiwa a haulage truck and a Nissan Kombi. Panguva ino inoonekwa kunzi it demanded the lives of 17 people and a few were injured. Panguva ino zvinoratidza kuti aiwa that highway panguva ino zvinoratidza kuti people must exercise maximum and extra caution. Noda kuti aiwa vanhu kana vakasaita izvi upenyu hwavo hunoparara. Chitiko aiwa chatiri kuripota panguva ino madetails anotevera tinokupai asi zvamuziva pano paZim News Live tinokupai chese cheichangopinda. Pinda comment section muripoti dzamafunguro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like chero on the bell icon.